Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidza kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi wekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director kuZimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nas tina Mai Shailet Chakabveyo vari kutiisira into sign language. Kwazai vateereri tinokuchingamidzai. Toda kutenda musoro wedu wenyaya watina onasi unoti unogona kuponeswa. Unogona kuponeswa. Kureva isusu. Munhu wese. Alright. Ini iwe vateereri mwene mwedu zviri possible kuponeswa. Okay. Zvisinei nekwauri nezvawakurarama uchiita. Okay. Fungwa inoti unogona kuponeswa. Rekaiti bonzwa vanhu vachaponeswa vachaenda kudenga. Kuna John 3 verse 16. John 3 verse 16. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe woga kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa asave noupenyu husingaperi. Bhaibheri riri kuti ani nani anotenda, ani zvake, whosoever. Now pane whosoever. Yes. Ani zvake anenge atenda anoponeswa. Regai tierenge toda kuti pfungwa dzedu dzinyatsojekerwa kana zvichinzi ani nani kunorehwa vanhu vakaita sei. Asi riri kutoreva here kudaro? Ndo zvariri kutotaura izvo kuti ani nani ani zvake anenge atenda. Because ani nani iri kureva chero. Ipapo uri kutoburitsa chaizvo kuti chero. Alright. Anenge angotenda. Okay. Mwana upenyu usingaperi. Matthew 1 verse 3 neverse 16. Matthew 1 verse 3 neverse 16. Right. Judha akabereka Perezi naZara kumukadzi wake Tamari. Perezi akabereka Esrom. Esrom akabereka Aram. Verse 16. Right. Jacobo akabereka Josefa murume waMaria, iye akabereka Jesu unonzi Kristu. Right. Panapa genealogy yaJesu yatiri kupuwa muchapter iyi. Tiri kupuwa dzinza raJesu panyama. Right. Kwenyama imba yaakaburukira ari semwanakomana waMwari. Now pobva pabuda pachena kuti Jesu haaremerwe nekudaidzwa kunze muzukuru waJudha. Hazvisi chinhu chekuti anganyare kusvikoburukira mumhuri yaJudha. Judha watinotaura watiri kureva ari kunzi akabereka Perezi. Ndi-Judha watakambodzidzo chatakamboitisa muno. Exactly. Icho chacho kuna Genesis 38 kachete. Ayo, uya Judha wandakadzidzisa vateereri. Taibatsirana panyaya dzevanhu vanogona kuda kurara nevaroora nemamaids. Ndiye wacho inda pana Genesis 38 unzwi. Pavhesi ya 14 ndiye Judha wacho iye. Ndo wamutaura. Ndiye Judha wacho ari kutorewa. Kuti wandikutaura ari kurehwa pana vatewu. Genesis 38 verse 14 to 16.
Ipapo iye akabvisa nguo dzouchirikadzi wake, akazvifukidza nechekufukidzira chake, akazviputira akagara pasuo reEnaimi, guta riri panzira inoenda Timna. Nokuti wakanga aona kuti Shera wakura akasamupiwa iye kuti ave mukadzi wake. Zvino Judha wakati achimuona akati chifere, nekuti wakanga wakafukidza chiso chake. Akatsaukira kwaari panzira akati, douya ndipinde kwauri, nekuti wakanga asingazive kuti mukadzi wemwanakomana wake. Iye akati, unogondipeiko kuti upinde kwandiri? Now Tamari muroora kuna Judha afirwa. Judha afirwa. Ari kufamba ari kuenda kupurazi kwake. Tamari ndobva aona kuti nguva yandakavambiswa naTezva yapfuura. Ndobva anovahwandira parodi, ndobva apfeka sepfata. Judha mumusoro make aingoti ndawanda zviwanira pfambi. Iye ari munhu waMwari. Andozviona. Ndokusangana nepfambi yamupfungwa make achiti ipfambi. But gare takambozvidzidza vari kwero vanhu vaMwari vanogona kutodai futi achitenda vateereri vakatoteererako hana dziri kutorova. Saka Judha zvadero otoenda zvake. Gare ndo paakazoziva kuti wandaiti chifeyo uya muroora. But mimba yange yatovapa. Ndobva paberekwa matwins vana Perezi. Perezi wataverenga. Ndiye wataverenga wacho. Saka uri kuona kuti mugenealogy yaJesu muna Judha akaita unzenza wakadari. Genealogy muruti dzinza. Tichibva kumusoro mabere kwa Jesu. Umwe madzisekuru ake. Vanonzi ndozisekuru vedu ndi Judha. Iye yuyu ende Judha anobva abereka mwana nemuroora. Nakushereketa kunoita panyika pano. Mwana uyu onzi Perezi. Ndisekuru futi vaJesu. Perezi wacho. Saka chandiri kuda kuti mwana mando uyu ipapo ndibatsire. Mwana akadaro mwana mando uyu. Because mwana wemuroora anofanira kuti sekuruka. Mumusha muzukuruka. Muzukuru mumusha wamuka. Asi baba vake vanofanira kuti baba ndo vanofanira kuti sekuru. Unoona kuti chitema chinokupinza pamwe pari so complicated pokuti nyaya yacho haitaurika vanhu vanopedzera kuti vagumirwa. Wozindukadza kufunga kuti mwana zvine zviri chiko mumusha. Anditozvona. But manje kunaka kwenyaya yatiri kudzidza nayo saka musoro wenyaya kuti unogona kuponeswa. Uri Perezi. Zvisinei nebackground nemacircumstances akatenderedza kuberekwa kwawakaita. Izvo zvazvitariswe naMwari. Mwari anotaura watenda here. Because apa ndikutoshiya kuti mutupo anonzi chii. Dai kuri kunyika kwedu tinoita zvemutupo. Mutupo ndiwoyo. Mutupo wasekuru ndiwo mutupo wababa. Kwana sekuru wako ndiwapi? Ipapo ndo pari kunetsa manje. Asi uri muchimiro icho manje. Wouya kuna Mwari. Mwari anokugamuchira. Ende Jesu akasungunuka kuti dai kuri kunzi vanga vakagara vese so. Kana kuti munhu achirondedza kuti muri kutaura Jesu upi kwenu. Uyu kauyu muzukuru waPerezi upi? Perezi kaukuberekwa naJudha nemuroora wake. Andinozviona. Ndomba maberekwa Jesu imomo. Samukutere dai kuri kuti chetongoti makore akazowanda vakapatsana dai Jesu aifamba nhasi. Ndototi halo muzukuru waPerezi raitocheuka akasungunuka. Saka but pfungwa iri kubuda ndeyekuti pari kunzi neBhaibheri ani nani anotenda. Chero Judha arara nemuroora akatenda anoponeswa. Pamusati mandijekesera. Tamari ndimbuya waJesu. Tamari unaona anyorwa pagenealogy. Exactly. Ndo zvatiri kutotaura izvozvo ndo zviri kutorehwa neBhaibheri. Kana richiti ani nani riri kureva vanhu vese vakadariwa. Iwe unonesekana pana Tamari ka handi kuna Joshua Tamari kadze kutonyatsoza kuti ezvinezvika ndakutokera ndikuenda kunotecha ndinotonoteya tezvapfekera ndatoita ende kwete kunoteya umwe munhu kumaraini tezva ndiye ambuya vaJesu imo muimba yakadari Yesu Jesu ana kuremerwa kuburukiramo. Ndosaka Bhaibheri kuti ani nani zvikati vateereri mugere hatisi zviri kuitika mudzimhuri dzenyu nezviri kuitika muupenyu hwenyu. But uri pauri ipapo chivavariro yehurukuro yanhasi ndeyekuti nzwisisa kuti
pane mukana pane mukana wekuti uponeswe. alright inzwa pana tautaura mumwe Joshua 2 verse 1. Joshua 2 verse 1 right ukobva waibatanidza naMateo 1 verse 5. Zvino Joshua mwanakomana waNuni akatuma varume vaviri pakavanda vachibva Shitimu kuti vandoshora achiti endai munotarira nyika yeJeriko. Vakaenda vakapinda muimba yechifeve chainzi Rakabi vakavatapo. Matthew 1 verse 5. Apa maspai vatumwa naJoshua vanopinda muJeriko. Pamba pavanosvikira chifeve chaive nehotera yacho kana kuti lodge yacho ndopa vakasvikira chainzi Rakabi. Matthew 1 verse 5. Salomoni akabereka Boazi kumukadzi wake Rakabi. Boazi akabereka Obed kumukadzi wake Ruti. Obed akabereka Jese. Jese akabereka mambo David. Uri kuona zviri kuitika panapa. Chifeve chiya chepaJeriko chainzi Rakabi chiya. Pakauya vaIsraeri chakazotendeuka. Chakati Mwari wechimimi atishamise ndiye Mwari anofanira kunamata. Ndobva chasiya ufeve. Ndobva charohwa kwaIsraeri. Saka mumba makarohwa Rakabi ndiro mune dzinza munondoberekerwa Jesu. Zvoti Jesu kana akutaura madzisekuru nemadzimbuya ake vamambuya vake ndiRakabi chifeve chakabva kuJeriko. Badari mazuva anokonodza amba nauna mbuya iwe. Anditi wazvona unodza amba nauna mbuya. Ngoza ukaite mbuya Rakabi. Mbuya Rakabi. Anditi wazvona mbuya Tamari. Alright. Asi Jesu manje ndosaka Bhaibheri riri kuti ani nani anenge atenda. Babata. Ende nyaya yegumi iri ipapo ka. Inda kuna Exodus unzwe pa 3. Chapter 3 Exodus pa verse 15. Chapter 3 Exodus verse 15. Right. Mwari akati kuna Moses, undoti kuvana vaIsraeri, Jehovha Mwari wemadzibaba enyu, Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho wandituma kwamuri. Ndiro zita rangu nekusingaperi. Ndiro zita ramuchandirangarira naro kusvikira kumarudzi ose. Ziya Mwari anoshamisa kastori. Ari kuti Mwari ari kuti kana uchinotsanangurira vaIsraeri vabvunza kuti ndiani akutuma. Zita rangu ndinonzi Mwari waAbrahama. Anditi wazvona. Unoziva kuti vanhu kuti iwewe chaiye waita muningi asungwa aenda kuchiti ndiani anoteedzana kana mukomana uya ari kuchikurutu. Vanhu vasungunuke izvozvo. Vanhu vasungunuke. Kana ndoamai vebhavha yakabatwa nezuro vanhu vasungunuke. Asi Mwari anoti iye ndini Mwari waAbrahama. Abrahama unoziva kuti ari kutaurwa ndiAbrahama upi ndiye uyawo kuti audzwa naMwari kunzi uchaita baba worudzi rukuruka. Vozogara pasi woita madhira avo naSara ekutora maid musikana webasa kuti Hagari kwakuchiita mwana naye kuti Mwari vanonoka yatigadzire wedu ndopakabereka Ishumaeri. Saka nekumwe kutaura muri kutere vanhu vese vane kauno kanotodza kaAbhurahamu kaya mukana uripo. Munhu chero uchirara namaid vari pavari vari kurara namaid vakatoteerera izvozvo. Mwari ari kuti unogona kuponeswa. Wakadaro uzikana Abrahama atendeuka Mwari akatozoti ndini Mwari waAbrahama. Mwari iye anogona kuita Mwari wako. Ndikukudzwa ndikukurumidza kufunga stere because pfungwa yandikuita ndikuona kunge muda kuti zadzira deka nevanhu vasingaiti futi mune muda kuti muda vanhu vasingaiti aiyo paurongwa hwaMwari chakatowira Jesu panyika Betera akawira vatadzi. Kana Abrahama aine mukana ko Hagari wacho maid. Apana munhu wese ndosaka zviri kunzi ani nani. Chinongodiwa kutendeuka. But manje isusu vamwe vemamaid vari muchimiro chakadai vanobva vaita chifino kuti anenge kuchechi yavo. Ayo kana kutongoita kaudhiniwe kekutongoti so what endorana nemurume wavo so what. Saka pakadare papo zvize apazobatsiri kana uripo kana wanga uchirara nababa vaunosenzera kana ndibosi wekubasa worara naye wochiyaziza ane mukadzi kumba mukana uripo wokuti uponese. Wezwa vazhinji vanobva vati iwo ngavasungirire imba yavo.
but imi muri kuburitsa pachena kuti neunhu hwatomboitika munhu akadake kuchechu anouya kuponeswa. Saka Mwari anobva anzi Mwari waAbhurahama. Imbonzwa pana Mateo 9 verse 27. Matthew 9 verse 27. Zvino Jesu akati achibvapo, mapofu maviri vakamuteera akadanidzira achiti, mwanakomana waDhavhidhi, tinzwireiwo ngoni. Kuti Jesu anoshamisa. Iwo kana uchiramba kunze usingasununguke kunze ndo baba vembavha iyai. But Jesu anatonzi mwanakomana waDhavhidhi, mwanakomana waDhavhidhi, otocheuka uda ndikuitirei kuti ndione, otomuporesa. Mukureva kuti paakadedzwa pakatozva kuti ndikurewa. Ndiri mwanakomana waDhavhidhi. But David wacho ari kutaurwa pakapa. Ndiye David uya wokuchiva mukadzi womunhu, wokumitisa mukadzi womusoja wake. Musoja ari kuona. Takaita. Musoja uya akanzi auye akamuura aidhakisa akaita kuti afe. Aponda munhu atora mukadzi wake mushure mekuita upombwe naye. Akazotendeuka manje David. Kuna mapisari maunzwa achiti piro yangu yaora nemisodzi. Chitema changu chiri kuramba kubuda mumurangariro mangu. Ndi David uyu akatendeuka. Ndosaka Mwari akazoti he is a man after my own heart. Ende Jesu anonzi mwanakomana waDavid. Saka zviri possible kuti uponeswe. Hazvinei nemararamiro aukuita. Nemuchimiro changu ndachinja futi manje. Wewe ndikunyatsa kukufollowa. Ndabaifuwa muda kuzadza denga nevantasingaiti. But zvinezvo amuseri munenge muda kungonyengetedza kuti vangoya kuna Mwari. Kana ndozvitoriwo Mwari wacho. Jesu chaakatovinga pano pasi vateereri. Ndozvitori Mwari kuti ndimi mufundisi mune muda kungonyengetedza vanhu. Chakatoburukira Jesu kwaive kuuya kuzonyengetedza vatadzi. Ndozvaakafira pamuchinjikwa. Kunyengetedza mutadzi kuti auye azoponeswa. Hauna chikonzero chekuramba wakadaro chekuenda kunoparara. Because kana ukasashanduka mararamiro ako it's a certain distraction. Asi pane mukana wekupunyuka nawo ndokunzi andinani anenge atenda. Rega tibvunzwa kambuka tigoya toenda mberi nenyaya yakanaka. Kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo apo nguva yepasi yaperawo. Kuti wakanaka wese vanounganidzwapo mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaizwa kudenga ndiripo. Pamusi wowanomuka wakafa kuna Kristu wanowona mbiri huru yakewo. Apo wasarudzwi wanosangana kumushako mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozopera. Ngatishumai rudo rwa Mwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa. Anodaidzwa kudenga ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa. Anodaidzwa kudenga ndiripo.
Tinomuchingamidza vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Unogona kuponeswa, zviri possible, zvisinei nechimiro chauri mukati macho, zvinogona. Regai tiinde kuna Genesis 27 vhesi ya19, tobva taverenga pamwe chete naGenesis 32 vhesi 27. Genesis 27 vhesi ya19. Jakobho akati kuna baba wake, ndini Esau, dangwe renyu, ndaita zvamandirayira. Simuka yenyu mugare mudye nyama yangu yemhuka, mweya wenyu undiropafadze. Genesis 32 verse 27. Akati kwaari, zita rako ndianiko? Iye akati Jacob. Now, pane munhu 1 Jacob ari kubvunzwa kuti ndiwani kairi panguva mbiri dzakasiyana. Pekutanga anobvunzwa nababa wake, anga aronga namai vake kuti vakuruke baba vasiye vamublesa atore zvikomborero zvedana. Anobvunzwa ndiwani, obva ati ndini Esau dangwe renyu. Achiyebasebera kuno bobata muviri wake vanga vasisaoni. Zvikanzi muviri ndiwaEsau asi izwi ndiraJacob. Akanyeba kuti ndini Esau. Ndobva apuwa zvikomborero zvedangwe nababa aita zvekuvakuruka. Ndobva aenda akuda kurova naEsau ndokutiza ndokuenda kumusha kwaRabhani, kumusha kwasekuru kwakanoita 20 years ariko. But my experiences ikoko akaita kuti adzoke kuna Mwari. Amunzira kudzoka kumusha kwavava kwasekuru kwe. Ndo paari kuuya akaita usiku hwose achiita mutsimba nengirosi achifunga kuti ari kurwisana naEsau. Kunze kwakunoedza ndo paakazona kuti asi Esau wandiri kuita mutsimba naye pano. Ndo paakazozisa kuti ingirosi. Ngirosi yakati ndiregere ndiende. Iye akati handichakuregei kusvika mandikomborera. Ndobva anzi ndiwe ani zita rako. Mubvunzo uya waakabvunzwa nababa 20 years back. Ndobva ati ndini Jacob. Zvikanzi takuchinja zita manje, wakuziya zita rako, takuchinja zita kubva nhasi. Akari bambara Jacob. Saka ukachitarisa manje kuya kwatambovereka kuya kwanzi ndini Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka naJacob. Mwari anobvuma kudaidzwa kunzi Mwari waJacob, kuruku rakadaro. Tsotsi rinokuruka baba. Anditozvoraka. Asi nekuti akazotendeuka akadzoka, Mwari akunzi Mwari waJacob. Saka Mwari anogona kunzi Mwari waCastor. Zvisinei nekuti kumashure kuwambenge uchirarama sei. Ndosaka vhesi redu riri kuti ani nani. Because we have to answer to your Ivara. Ivara tsotsi chaiyo. Anditozvona. Saka kune vanhu vazhinji vanorarama chikuruku mumaraini, mudzimba, kumalocation, kumabasa, makuruku. Mwari anogona kuva Mwari wako. Kunono kuti uchingosukutaura nyaya yekuti ndazondingonzi iwe waipa mari ningi. Usatombendera kuzinyarira nyaya. Vanotomuziva kuti ungaite zvakadaro nani. Saka munhu akadaro iyeye kune tariro kuna Mwari yekuponeswa. Ende asiwo vega vanotutaura, enda kuna mabasa udzwe. Mabasani 8 vhesi ya9 kuenda pa13. Acts chapter 8 verse 9 to 13. Zvino kwakanga kuno mumwe murume wainzi Simoni, waive n'anga kare paguta iro. Waishamisa vanhu veSamaria achizviita munhu mukuru. Vose vaduku nevakuru vakamuteerera vachiti, uyu munhu isimba guru raMwari. Vakamuteerera nekuti wakanga avashamisa neun'anga hwake nguva huru. Zvino akati atenda Firipo, waiparidza mashoko oushe hwaMwari nezita raJesu Kristu, akabhabhatidzwa. Vakabhabhatidzwa varume nevakadzi. Naiye Simoni akatendawo, ndokubhabhatidzwawo. Akagara naFiripo akashamiswa achiona zviratidzo nemabasa esimba makuru akanga achiitwa. Saka panapa pana Simoni yanga iri n'anga huru muSamaria. Kana ndakunzi Simoni n'anga yeSamaria akazikanga kakongorapira pachikona pakane murana mukarumu hayo yaitove n'anga chaiyaitozikanwa muguta tomboenda kwa Simoni. But vhangeri rasvika Simoni anotendeuka otobhabhatidzwa. Sizvatinongokurudzirana kuti vanenge vatenda bhabhatidzwa. Ndo zvakaita Simoni n'anga. Zvino kana Simoni n'anga hombe yakadaro yaita mashiripiti akauya akaponeswa. Amenoti iwe muteereri wosara nemushonga wakumedurirwa. Musabva madaro kani taurai nawo zvakanaka. Amenoti
ndikutoinzwisatitese mustudio munawedza kuburitsa kuti kunawo mwanhu zvecho wakatofamba mukatopiwa tumwe tunhu twamakapiwa but n'anga idzodzo dziri kutotendewa asi uri kungoramba uine kanhi kako ndiyo yakatokudza kuti usazokasiya akasiyiwaka iwo manje uya kuna Mwari nen'anga dziri kunzwa vhangeri saka kana n'anga ine mukana iwewe mukana wakatonyanyisa yes miratinzwe pana Mateo 1:10 Mwari anoshamisa so vateri kaitiro kamwari so kana achiti unogona kuponeswa ichokwadi kana zviri kunzi ani nani inzwai munhu Matthew 1:10 right. Hezekia akabereka Manase akabereka Amon Amon akabereka Josiah saka uri kuona kuti mudzinza raJesu kwenyama muna Manase Manase arimo Manase ndiani Manase anga ari mambo regeratinde kuna makore ane wamakabotidzidzisa akambokakatwa nemunhu nemhino uya ndiye Manase wacho inda kuna makore echipiri 33 ingovereka vhesi ya 6 vhesi 12 na 13 mukana kuvereka chitsauko chese nekuti munzwe zvimwe zvakaitwa naManase. I 2 Chronicles chapter 33 mati verse 6 nevhesi 12 na 13 vhesi ya 6 yacho akapinza vana vake mumoto pamupata wemwanakomana waHimoni akatenda mashura akaita mazango akabata neuroyi akagadza masvikiro nevavuki akaita zvakaipa zvizhinji pamberi paJehovha ndokumutsamwisa mimirai tsandaenda mamwe mavhesi amatipa tsanangurai zvinhu zvakaitwa izvi saka Manase hanzi akatenda mashura kudiwa kutenda mashura unoziva kuti varova vanhu kuti ziso rangu riri kupfuura nepapa funga ndichachena sikukuirika kupfuura nepapa hakuna kumira zvakanakawo adenga ine tunhu anobatanidza hapana chinhu chinongoitika chine zvachiri kushurudzira ndokutenda mashura asi munhu anongobvuma kuti pane zvinhu zvinongoitika zvisina masimba emweya ari kuzvisunda kuti zviitike akasangana nekamba zvimwe zvazviri kutoreva ndokutenda mashura ndozvaita Manase zvikanzi chimwe chaaita panapa mirai nditaura akaita mazango aive nemazango takambomakurukura muchidzidzo chakapfuura mazango zvinhu zvinotorwa nemunhu achigara nazvo mukunzwisisa kwake ndo zvinomuchengetedza kubva kumasimba aSatani ndo zvinoita kuti asakuvare ndo anenge iri protection yake ndiye Mwari wake as it were inogona kuva hembe inogona kuva tambo inogona kuva chii zvakangosiyana ndo zvaita zvikanzi akabata neuroyi aive muroyi futi zvikanzi akagadza masvikiro nevavuki kureva kuti anga ari mambo kawo saka kwaitove nemasvikiro kwaaienda achinobvunzira kuti pane zvaitika panapa saka zvichafamba sei kana kuenda kuvavuki saka zvese izvozvo Manase aita iye achiroya uko achiita aine mazango aenda futi kunopira midziyo ende razopedzisira chiti akaita zvakaipa zvizhinji pamberi paJehovha ndokumutsamwisa hapana chitema chine zita chisina kuitwa naManase saka mazoti vhesi ya 12 na 13 zvino wakati ari pakutambudzika kwake akachema kuna Jehovha Mwari wake akazvininipisa kwazvo pamberi paJehovha Mwari wamadzibaba ake akanyengetera kwaari akamuteerera akanzwa kukumbira kwake ndokumudzosera Jerusarema paushe hwake ipapo Manase akaziva kuti Jehovha ndiye Mwari saka Mwari akazotendera Manase manje kuti abatwe nevasiri ndokuboorwa mhino ndokuiswa chikokomono ndokudhonzwa achiindwa naye kuDamascus achidhonzwa achirwadziwa akatanga kuchema kuna Mwari Mwari akamunzwa saka tiri kuti kudii Mwari kana achinzwa munhu akaipa saManase ndo zviri kunzi kuna John 3:16 ani nani anenge atenda Mwari anomugamuchira saka mautoreva nevaroyi muroyi akatendeuka Mwari anomugamuchira ko masvikiro akatendeuka Mwari anomugamuchira ko vanoita mazango ane zango akatendeuka Mwari anomugamuchira kuri vanongori nekungofungira vai kuti ziso rikadai ivavo Mwari anovagamuchira chero ane chikwambo
nekuti Manase painzi akaita neuroyi akapira mwana pamoto pahinomu kwaive kusacrifice mwana sezvinoita vanhu vanoita mabhizinesi anodzi munhu aurayiwa azotorwa dzimwe nhindi pamuviri wake dzichida kunoshandiswa nemishonga ndokupisira kwaita vana Manase. ekunomonotone mhiko dzekutoti mwana wese wekutanga hafa nokurarama zvinhu zvadaro kozoitawo vanotenga munhu wese akadaro akatendeuka mwana anomugamuchira. Ndo zviri kunzi ani nani Betera hazvinei nechimiro chako nemararamiro auri kuita. Saka Jesu haana nyadzi kunzi muzukuru waManase. Aya ende vanhu vanoenda kudenga kaBetera havazi vaiva vakaberekwa vakakura vari vana Mr. Nice ende Mrs. Nice kana kuti vakaanoti church person. aiwa chero munhu akakura aine uhipi hwakaita sei aine mwoyo wakashata sei chero akauraya mwana wamai vake chaichai nekuti uyu akatopisa mwana wake. Maybe pachidzidzo chenyu musina kuzvigadzira mufundisi manga muine here kuti gadziro rokuti even vanoputa mbanje noza kuti vanongokurumidza kuti isusu zvokuti ukada kuti uite naye kunge zvekwamwari nonzwa kuti aiwa munomwara munongoona isusu tiri vemogo chinosaka kuti adaro unoziva kuti chii Satani anesa mupfungwa dzevanhu kuti mararamiro akuita haadi kuenda Mwari ende iwe waipa. Unoziva kuti kune marara anoiswa mubhinika kugoita mbama asingafaniri kutomboiswa mubhini ekunorasira kure nemusha. Anditi wazvova kana muchirasa marara ndo zvinoiswa mupfungwa dzavanhu naSatani kuti iwewe dai uri marara waisaiswa mubhini waitire kuti kwakwendo unorasirwa kure. Asi Mwari manje ari kuti chero uchiputa mbanje chero uchiita sei ukauya ukatenda kuna Jesu Mwari vanokuda ende pane zvinoitwa naMwari kana watenda anoita kuna John 1:12. John 1:12 asi vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari ivavo vanotenda kuzita rake. Unoziva kuti munhu akatenda nhasi kuti watenda teerera zvakanaka vateereri musi wawatendaka haubva wagadzirika kuve zvaunofanira kuve mukurayira kweshoko raMwari. Kana kuti unobva waita zvauchazove pakupedzisira. Asi chokwadi ndechekuti haurambe uri zvawanga uri nesuro. Ndo zviri kureva neBhaibheri kana chiti anovapa simba kuti anovapa kodzero anovapa permission kuti vadetswe kunzi vana vaMwari. Hazvirevi kuti perfect but ane kodzero inzwa vaFiripi unzwe vaFiripi 3 pavhesi ya12 kuenda pa14 hazvirevi kuti munhu musi waatenda perfect atokonenzvereka inzwa zvinotaura. Philippians chapter 3 verse 12 to 14 handiti ndatochiwana kana ndatokwaniswa asi ndinoshingayirirako kuti zvimwe ndichibate icho Kristu Jesu chaakambondibatira. Hama dzangu ina handiti ndatochibata asi ndinoita chinhu chimwe ndinokanganwa zviri shure ndichinanavira kune zviri mberi ndinoshingayirira kunharidzano kuti ndipiwe mubayiro wokudana kwaMwari kunobva kudenga muna Kristu Jesu. Saka Paul ari kuti pandinotenda payapayaka handisi kuti ndatosvika ndabva ndakwana aiwa asi ndapiwa kodzero naMwari yekunzi uyu mwana waMwari ndiri ipapo nekuti paunotenda ukabhabhatidzwa palanguage yokudenga kunonzi wazvarwa patsva. Saka waamwana wakutarisirwa kukura muutsvene kukura mukufadza Mwari. Saka Paul ari kuti handisati ndachibata asi zvandinoita ndinokanganwa zvekumashure kuti ndaimborarama umwe wakaita sei. Zvese izvozvo ndinozvisiya uko ndoramba ndichingonanavira pane zvandiri kufanira kuve ndoramba ndichiisa effort ndoda kunosvika bedza kuti ndisvike ndichibate. Handiti wazviona. Saka ndoshungu dzinofanira kuita mutende. Ukatendeuka nhasi ubva wangochinja paite zimira kuri kuti ubva watochinja ubva watova perfect watokwana aiwa asi bipi raitwa naMwari nderekuti wazvarwa patsva wakunzi mwana waMwari iwe wanga uri mwana wokuraswa. Saka kurati zvekumashure chisiya shingaira kuenda mberi
ende vazhinji vanoremerwa kuti ko ndikazokundikana Mwari anokupa simba manje rekuti urambe uchikura mukuita zvakanaka. Ndo zvakanakira Mwari. Ende panyaya yekutendeuka apa. Alright, taure pasi. Hanzi pane imwe orphanage ka. Paimene kamwe kamwana ka 3-year-old. Kakabva mumhuri vanga vari varombo vakashaya nokachengeta vatorwa kaenda pamusha wenherera. Ndobva pasvikawo imwe couple vanga vaine upfumi hwaisikama munyika iyoyo. Yes. Vasvika paorphanage yaya votarisa kamwana kaya kaya hamene chakangoitawo kuti vafarire kamwana kaya kaya. Ndobva vatonyoresa mapepa ekuti takuadopta kamwana aka tikatorese kamwana kaya. Ndobva vaenda nako kamwana kaya kasvika kaone zimba ravari kugara varonyowa kaakugara. Saka kadzidziswa kuti ndiwo dedi ndiwo mama. But vakazoti kaakunokura ndobva vaiti no hausi mwana wedu biological wekuti takakuzvara. Hausi mwana wedu weropa. Uri mwana pakuti takakuadopta. Asi saka sorry ndokubidza ufunga sei. Saka pakadaro ipapo mukadzi nemurume vakafa manje. Saka zvavakatozoita kamwana aka couple iyi yafa ndokakazogara nhaka yeufumi hwavo hwese. Hakasi kugara ndaka kaberekwa nevava ayo kakaadoptwa. Saka ndo zvatireita kana wanga uri nhubu uchitadzira Mwari uri kokoko musiwo unotenda muna Jesu paunonzi unopuwa simba rekuve mwana unouya wotopuwa kodzero dzekuzodya nhaka yeupenyu husingaperi uchirarama naMwari. Ndo zvinotsimirwa pana John 3 verse 36. Uruda kutaura John 3 verse 36. Unotenda kumwanakomana une upenyu husingaperi. Asi usingateereri mwanakomana haangaone upenyu, asi kutsamwa kwaMwari kunogara pamusoro pake. Saka zvinonzi ukatenda wabva waona upenyu husingaperi. Musiwo wangopinduka iwoyo wabva watopuwa upenyu husingaperi. Chinozoitwa naJesu wapiwa kodzero yekurarama watotanga upenyu husingaperi. Ekuti chero ukafa kurara uchamutswa uchienda mberi. Andizvo zvona. Chichazongoitwa naJesu paanouya pasecond coming kukupfekedza kusafa nekusaora. Because wakutorarama. Masananguro amuita muda kundiudza kuti vanhu chikonzero vasi kunamata Mwari chavo vari kuramba kungoskopiwa kodzero here. Izvozvo unoziva kuti Satani ndokashandiro kaanoita nesimba rakasoka rekuti vanhu vasazvinzwisise nedete. Unoziva chikomborero kunzwisisa zvingojeka zvinhu izvi ugoti ndakuzvidawo. Chikomborero. But kunzi ukanga watenda but pari kunzi manje anenge aramba hanzi kutsamwa kudii hasha dzaMwari dzinogara pamusoro pake. Zvinorevei hanzi kwakaita mupresident kuAmerica ainzi Andrew Jackson. Saka Andrew Jackson akaita presidential pardon ndobva aregerera umwe mukomana ainzi George Wilson anga atongerwa rufu mushure mekuponda munhu. Saka Wilson akaramba ndazvepardon handisi kuda kusvikira nyaya yanzi ngaichidzokera kuSupreme Court. Iyo president wati nyaya ichibva yaenda kuSupreme Court anga ari judge ainzi John Marshall ndobva atora nyaya iyayo akutonga anoti if pardon is refused it is no pardon. Saka ngaenda anouraya kuti kana waramba nyasha hadzisiri nyasha kwauri watomutongo saka chienda kunofanira zvokunzi kana varamba Jesu manje munoramba uri pasi pehasha dzani dzaMwari. Asi nekutenda muna Jesu unowana upenyu husingaperi. Panouya Jesu topfekedzwa kusafa nekusaora. Toda kutenda vateereri, toda kutenda nekunaka kwaMwari. Ngatimbonzwa kambo tuye tipedzise chidzidzo chedu. Pasi rino rizere makuva kurwara nerufu hatigoni kuzvinzwisisa asi gare tariro yekuuya kwaJesu ndiyo inonyaradza kana tazoenda kudenga tichazvinzwisisa Jesu achapukuta masodzi
vapenyu vari muna Jesu vachazoshandurwa tosangana navo kudenga kusisina rufu Jesu achapukuta masodzi ose hakuna kuchema huko tichafara kana taponeswa. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu unogona kuponeswa. Zvinobvira toponeswa zvisinei nemararamiro. Regai tinzwe kuna John chapter 8. Toda kungoverenga mavhesi matatu, verse 3, verse 10 neverse 11. John chapter 8 verse 3. Vanyori nevaFarisi vakauya kwaari nemukadzi wakanga abatwa achifera, vakamuisa pakati pavo. Verse 10. Jesu akakotoroka, zvino asingaone munhu asi mukadzi woga akati kwaari, mai, vaya vakupomera mhosva varipiko? Hakuna wakutonga here? Iye akati, hakuna Ishe. Jesu akati kwaari, neniwo handikupi mhosva, enda hako usatadzezve. Now mukadzi akabatwa ari paupomo, ndobva vamundundurudza, ndobva vauya naye kuna Jesu. Zvikanzi murayiro waMozisi unoti kana mukadzi abatwa ari paupomo mutemei nemabwe. Zvikanzi naJesu, ina handipikisane nemurayiro waMozisi. Asi pakati penyu kana paine asina chake chitema, ndinofanira kutanga kutora dombo amuteme. Saka Jesu ataura izvozvo manje akabva atanga kunyora pasi, kutangira kumukuru wavo ainyora zita remunhu nezvitema zvake, zita remunhu nezvitema zvake. Saka vanhu vaiuya achiti akatarisa oona zita rake, oona zvitema zvake zvakanyorwa. Saka obva akanda dombo pasi, odaro kusvikira vese vapera, kusvikira kumuyuthi wekupedzisira. Jesu ndopa akazosumuka manje zvikanzi pana akupai mhosva here mai? Zvikanzi aiwa pana. Zvikanzi kana neniwo handikupei mhosva, chienda asi usazotadzazve. Vabatana. Saka mandibatsira manje andakufamba nekuti paenda ndiri wari kuti muda kututira maroi nemombe kudenga ndazonzwisa manje kuti vanodiwa, but ndofunga muda kutsanangura kuti Mwari anenge akuzotarisa kuti tagamuchira Mwari, iye Mwari anotipa simba rekuti tisadzokere life yekudhaya. Maybe kana ndiri kutsanangura wanyatsobata. Saka uyu mukadzi uyu akanzi enda asi usazotadzazve. Mupfungwa makeka aigona kuenda. Unoziva kuti kune vamwe vanhu vanoti kana akatsiurwa unzi iwe uri kuita chakatoti kwenge nemunoitawo ichi. Imo mumachechi munhu akatsiurwa so anotanga kukotawo zvitema zvaamutsiura. Iye zvino izvi zvavanoita vateereri munotoziva munhu akatsiurwa unonzwa kuti zvinyowanere. Amenoka kusindimara kati kuti kanobva unonzwa kuti zvinyowanere. Saka Jesu ari kuti kumukadzi uyu usazonorambira muchitema chako, ava vatadziwo pashaya yakutema. Anditozviona. Asi enda usanotadza futi. Saka vanhu vari kunzi ani nani anenge atenda anowana upenyu husingaperi. Meseji yaJesu ndeyekuti tendeuka. Kana watenda usarambe uchienderera mberi neupenyu hwekutadza. Anditozviona. Mukadzi akatobatwa red handed. Unoziva kuti mumaraini mwavo kunotori nevanhu vanozikama zvisina kana dhauti, zviri zvekufungidzira kuti ndiye akaba mombe kwanhingi, ndiye akaba mbudzi kwanhingi, ndiye akaba hokwe kwanhingi, uye ndiye akadana nemukadzi wemunhu. Asi zvekumbofungidzirai zvinotozikana. Izvozvo haisi nyaya yekuti uyu akamitisa mwana weneighbor kamupa pamuviri akamuramba. Zvinhu zviri clear. But chinochi ndikuudzwa zviri clear kuna Mwari nekuvanhu. But hazvizere zvekuti wakuda Mwari paunouya chechi yese inokucheuka kudai uchipinda muchechi. Imbofunga Rakabi paakati ndakuenda kuchechi. Kana kuti Tamari paaenda kuchechi aine pamiri paJudha. Rakabi paakatenda ndofunga wakadzi wekuchechi wakatoti auya kuzotorawo rumwe. You see now. But iye akangoramba achiza zvaaenda. Wauri kuendera ndiMwari wakunzi mwana waMwari pamwe chete nevari kucheuka vari kukutarisa. Handiti wazvoona. But message iri kubva kuna Mwari ndeyekuti
usatadzezve. Alright. Andito wabatana. Saka azvinei nekuti wakaba wakaita chimwe chinhu chinonyadzisa murai. Unoziva kuti Abraham akatora maid akamitisa mwana akazvara Ishmael. Andito wazvaona. Kune vamwe varume izvo zvekutaura kuno vakatoteerera chirongwa chinechi akasiya mukadzi wake kuti anozvara zvirema kana kuti anongozvara vasikana chete. Akatoenda Mwari ari kuti unogona kuponeseka. But unoponeseka sei? Ukatendeuka wosiya mararamiro iwayo udzoke pane zvinodiwa naMwari. Ndosaka chisara kuti enda asi usatadzezve. Saka vanhu vakaita saizvozvo vasaona vanoita makore vana vake vakabereka vachitambudzika mhosva yavakapara ndeyekuti vakangobereka vari vasikana diki. Mukadzi achitambudzika achiita zvekutengesa madomasi kuti aendesa vana kuchikoro iye achidya mari nevamwe. Mwari ari kuti unogona kuponeseka. Saka pfungwa inenge ichinzi mwana mukomana kuti zviita sei? Vanenge vachitika mwana mukomana waumba dzinza waumba rudzi. Amene Satani zvaanongoita anongovhiringa pfungwa dzevanhu kuti vakoshese zvisina basa. Vanhu pasi pekuti vangoti mwana whether musikana inga kune vasikana vano vakuchengeta dzimwe kumisa dzinza rese kuendesa vamwana kuchikoro ari musikana kuchengeta baba namai kuvillage yese kunotoriwo nanatete kavanotodaro kuvarora kuti aikona ngoti bhidhairira pamusha pana museyama toda mwana mukomana you see ivo vari musikana tete wacho musikana unonzwa vachitoudza murora kuti aikona ngobhidhaira kudaro toda mwana mukomana kunge ndiye anogadzira. Saka nyaya iri kutoitika kuti vanhu vanotosiya dzimba variko vanotosiya dzimba but kusaziva. Saka Mwari ari kuti kana kuriko makazviita mukana wokuponeswa dzokai kuna Mwari. Asi murega kuramba muchienderera mberi netsika iyoyo. Toshingairira zviri mberi tokanganwa zviri. Ukatarisa Jacob raive kuruku ainepo kune vanhu vanezvinezvi unotonyatsoziva kuti imba inoyi ndakaivaka nechikuruku. Mumota yauri kutofamba uchiridza manzi wakaiteka nechikuruku. Zvoti vanhu vanenge vafunga kuti wakableswa izvo hakusi kubleswa chikuruku. Kunomwe kutoti gore rese vashandi vanenge vachiuya hapana anobhadharwa mwedzi wako unopera unonzi matadzi nduda vamwe kusvika December hapana pei inobuda. Hapana pei inobuda asi ari kusakurisa minda yake asingabhadhare vanhu. Kana azokohwa so vanhu voti kublesa asi mablessing chikuruku. But Mwari ana Jehovah ndindo ana Jehovah. Saka Mwari ari kuti chero zvawakawana zvaunonyatsoziva iwewe zvisina munhu unoda kuti akutsanangurire uchaziva kuti ichi ndakachiona nechikuruku ichi. Mwari ari kuti tendeuka asi usazotadzazve. Andito wazviona. Ukatarisa David kuchiva mukadzi womunhu David akazotendeuka akachema. Andito wazviona. Saka variko zvinezvi vakatoparadza dzimba dzevamwe wakatobatwa ine mukadzi womunhu. Vamwe vanhu vakatorambana izvozvo kune vana vari kutorarama senherera wakakonzeresa iwo kwarambanisa vanhu. Kune vamwe vakadzi vakatora varume vevanhu utogara nemurume wevanhu izvozvo ari kukuchengetera vana vasina mutupo naye asi vakaakasiya. Kune vanhu vakadaro zvinoitika chitema chinodariswa asi mukana wokuponeswa urimo. Vamwe vakuswe kuti vanenge vatora mukadzi womunhu pasta pane pamwe pekuti vanenge vachingofleta pafoni. Havana kana kutombosvika pakurara vese but machatsi obatwa pafoni. Ipapo musabva maomesero varume kuti vapunza dzimba dzevanhu inotozoparirayo kwete kuti ane upombwe chavo hwaaita. Upombwe chii? Kudenga upombwe plus uri kutora pfungwa dzemunhu nemoyo wemunhu ndizvo kuti utambe nawo kuita chichidhori chekutambisa. Andinozvona. Saka zvine kushata kuri mazviri dzimba dzotopara. Mwari anotitendeuka. Vari pachimiro chaDavid mukana wokuponeswa uripo. Koitawo vamwe vana Simoni n'anga. Unoziva kuti kune vamwe vavuki vanonyebera vanhu vachikuruka vanhu uyai nembudzi uyai neuko munyama wavina unoda kuti ugadzirwe nebhurera. Pane akanzwa nezaire nengure kuti pandakazoona kuti aive tsodzima aitozva kuti vanhu vachatinowanikwa kupi zvikanzi but tinawo panapa wakubhadhara mari wotenga maza anenge aindene umwe anounzwa nemabhurera iyo zviri kuitika Betera nenhamo dziri mukati menyika idzi. Umwe anonzouya nebhurera kana auya naro rinopohwa vakomana ringuva rebasa ndo vanoenda uko. Saka iwa uchatiri kuti unoona kuti kana yachekwa musoro ichaitwa wochine chidiwa kushandisa ipapo musoro kana neturopa wabva mairi but
uyu unongochingoti yazi unoraswa uko kuitira kurasa munyama. Kandi iwo kana wadzokera yawo chako sara makuisa madomasi newe. Kune vanhu vari kudya nyama dzechikuruku. Andizvazona vachiti vaprofita vachiti vauke vachidya mbudzi dzevanhu matanga kuzara nemombe nembudzi zvekukuruka vanhu. Mwari ari kuti chero vana Simoni n'anga tendeukai asi vana Manase vakaroya. Saka chero uri muroyi pakuroya manje panonetsa kuti pabude zvakanaka kuvateereri vedu, but makambotipa chimwe chidzidzo. Unoziva uroyi wako mazuva ano hakusi kwekuti munhu anenge akatanga ari muroyi, but hameno pfungwa yangozara muvanhu yekuti manje ndoda kutomuendera kuna anhingi, manje ndoda kutomuendera kuna anhingi yangu mara anoidzosa, manje ndoda zvinototaurika munhu achitotaura akasunguka pakazara vanhu anenge asi kutocherechedza kuti zvaari kutaura ndezvoni ndoda umuroyi. Unotoiti manje yangu inotodzoka manje ndoda kumuendera kuna anhingi yodzoswa neuroyi. Yodzoswa neuroyi kudenga watomurejistari varoi. Saka mukuti vese ivavo vakatendeuka Mwari anokashira chero vane zvikwambo. Unoziva kuti kuna vanhu vari kufungidzirwa kunzi vari kuita mari zvekubleswa, izvo zviri zvikwambo. Mweya yetsvina iri kuvabatsira kuti vasvike pavari. Mwari ari kuti chero wakadaro uya tendeuka asi usazotadzazvo. Kune vamwewo vanoti akauya kuchecheka anokondinya neunhu hwake hwaaive nawo kudhara, but Jesu ari kuti kana wauya usazotadzazvo. Saka meseji yedu saka kuchechi munhu anga achiita zvaari kuita auya kuna Mwari, paatanga kupiwa kodzero yekunzi mwana waMwari kuburikidza nesimba raMwari, Mwari akuita achimuvandudza, iye aine shunguo dzekunanavira kuti achibate achikanganwa zviri kumashure. Saka kuri kuti kuchechi kuri kutarisirwa improvement. Semwana apinda muchikoro kwawainorola muchikoro unokura pane progress mukudzidza kwako, zvinofanira kuita pachipedza. Ko ukangosiya zvauri kuita izvo ungogarako kumba uchaite izvozvo. Iye ukasima muriwo mugadheni 2 months akangoreka seedling ukanofanira kukura unodzura uchirasa mbeu yakadaro. Ndaida kubvunza nokuti because mimi mune muri kuramba muchitsimbidzira kuti munhu auye kuchechi. Ngauye kuna Mwari. Anogona kutongosiya pastor ungogara hake kumba, pane problem here. Kwaunoga ukagara uko nekuti kuna vaHebhurura kunonzi musaregere kusangana sevatendi. Saka imi muda kuti aenrole kuchikoro. Kaka ndokaunodzidziswa zvekukura. Konogoti kwawaive uchiita zvakashata ungoti ndaregera woramba uriko. Wangoziva kuti vakadzi vanhu havararwe navo waaraitako hauchaita izvozvo ungogara zvako so. Utonomafana nokuita kuti havafana nyaya iyi takabva nekuwafana asi wakangogarako. Kurayira kweshoko kunoti endai muvaparidzire kana vatenda muvabhabhatidze vagoponeswa muchivadzidzisa. Saka hatitoona chidzidzo chawakatungamirira vhiki rapera chiya zvekuti kana masvika panzvimbo dzekunamatirira ngwarirai musazonamata pakadai handizvazvo zviya kana munhu asingaverenge bhaibheri hauzvizivi. Unogona kufunga kuti zviri right. Ndo zvakakoshera kupota vanhu vachienda kuchechi vanowana mukana wekudzidza shoko raMwari. Ndikuona ngoende kufamba ndoda kuti mubatsira apa pastor. Vanhu vanogona kuva vanhu because munenge muda kukavha zvimiro zvatiri tese mese tese matikavha. Ivo vamwe kuti munhu ngaaenrola auye kuchikoro, enrollment yacho kana tiri kutaura nyaya yekunamata chii munhu bhaibheri kune vatoneta izvozvizvi nekutora varume vanhu nekutora vakadzi vanhu, kune vatoneta nekuita zvekuvuka, kune vaneta nekuvhara vanhu. Akudo upenyu hunyowani ende ari kutonzwa Mwari achitaura. Process iri kudiwa kuti ati gidhi ndauya kuna Mwari kudii kutendeuka kwanzi anenge atenda kugamuchira Jesu saishe namuponesi muupenyu hwako. Ndokutendeuka. Kutendeuka kuti matsika dzandairarama madziri handichadi kuramba ndichidziita, Mwari ndibetserei ndidzisiye. Ndokutendeuka. Kana wadaro the next step unobhabhatidzwa nezita raJesu kuti uregererwe zviya zvawakatadza kumashure. Rubhabhatidzo takarukudzidza kudhara. Kana wabhabhatidzwa manje wachisikwa chitsva, semwana aberekwa anopuwa mukaka opuwa chikafu kuti akure
Saka unopiwa chikafu chemweya ndiro shoko. Chinokubatsira kuti plus nekukura maranda kuna matwa so okay and asingazvizive uchidaro ndo zvinodikanwa izvo. Saka zvandoda kuti muite manje mukupedza inini zvandichekera kuti vateereri tese tine mukana wekuti tinogona kuponeswa. Zvimiro zvatsanangurwa zvatiri kutorarama tiri mukati mazvo chiri kudiwa ndiwe kuti ugamuchire kuti Mwari makanaka. Kana musina nyadzi dzekuitwa Mwari wedu takadai chitibatsiraiwo tiuye kwamuri. Ndoda kuti mupe vanhu phone number. Pandoda kuti muvape phone number kune vanhu vatori ready vanoda kubhabhatidzwa kutanga patsva. Vapiwe simba nekodzero yekuti vanzi vana vaMwari. Vapei mafone number, batisai phone number dzamunopiwa napastor. Kuri kwekuti hauna chekunyoresa pauri. Unonotsvaga vanhu vesangano reSeventh Day Adventist vari pedyo nepaunogara. Wonovaudza kuti ndiri kunzwa zvidzidzo zviri kuitwa pamhepo. Ndinoda kubhabhatidzwa. Ndipiwewo kodzero yekunzi mwana waMwari. Kubhabhatidzwa sezvinotaura Bhaibheri. Hapana nekodzero yekukubvunza kuti wairarama sei kumashure. Utange patsva naMwari, ubarwe patsva uye mwana waMwari. Kuri kwekuti hapana padhuze vaunoziva kana pavanopindira. Pastor vachatipa mafone number aunogona kuchaya kana kuisa message kuti ugone kubatsirika tibve kuzvimiro zviya tiuye kugwara rinodiwa naMwari. Taurai nevateereri. 0775 460 175. 0775 460 175. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Mwari vakuchengete vateereri, tisangane muchikamu chinotevera. Iyafuna lo mlilo wabangcwele basendulo wabaqondi sezulwini